Ndine mwana wandakumbira kuti marathon service yanhasi inge iri live international. Saka praise be to God. Praise and worship chinogara pasi pachisara hwana akarongeka. Hakuna zita haisera Jesu. Ndinoiziva asi pane rabatanidza imi neni, raunganidza imi neni, ndiro zita rataunganira mangwanana renyu ringaita mbiri parinoita, asi pane rinobatidza mitupo, pane rinobatanidza marudzi. Zita raJesu Kristu wa Nazareti ngaonengwe, ngarumbidzwe, muzita raJesu. Amen. Tinogona kuita macelebrity epanyika, but hakuna celebrity rinokunda zita iro. Iro ndio celebrity rinodarika isu. Chero tikataurwa tikarira pama TikTok, pama WhatsApp, pama YouTube, but pane zita rinorira kudarika mazita yose. Iro rokurilaika kana kusarilaika, iro rokurifollowa kana kusarifollowa, iro ndiro ratinoti mambo wa madzimambo, ishe wa madzishe, chipavenda pakaoma, musimunzi wa maroto. Oni wasisinga gonepi, chakamendi satana mboeka. Izvi zvinoitika kakawanda kwandinoenda. Satana anenge achiboeka. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Timu Yeah.
ivhunduke rinote Mwari ngavatiitire zvakanaka nekuda kwenguva dzedu. Regai ndisvike pandinokwazisa piscoposi wepano, my brother, nekuroora in absentia, your pastor, pastor and Almighty Tekeshe, muzita raJesu. Haleluya. Ailasirivo ndingadai ndisi pano, asi vakanyengerera vakati sisi darika ione kwedu. Ndadarika nekuno muzita raJesu. Amen. Regai titore nzvimbo dzedu timbogara zvedu pasi. Hello. Hello. Regai tisvike patinokwazisa zvakare zvakanaka. Mufundisi wedu naamai takagara muzita raJesu. Amen. Regai zvakare, I think you need to have the hotspot phone with you. Muzita raJesu. Amen. Regai tisvike zvakare patinokwazisa dare repano. Iro dare rinongotenda kuti vaine programu yavo, rongozonzwa kuti kuna vamwe mai vari kudarika nepaarea inoi, vototi ngavaparidze. Tivafarire muzita raJesu. Amen. Vaenzi vose itirwai zvakanaka muzita raJesu. Amen. Varigare ngatiitire zvakanaka. Chimbokwazisa ari parutivi pako uti Jehovha vanokuda. Dai vasiri Mwari tingadai takaparara. Dai vasiri Mwari tingadai tisisiko. Muzita raJesu. Amen. Hapana chekumirira, regai zvedu tiparidze nekuti nguva yedu iri kure. Muwereri weshoko ngauye ativerengere 2 Samuel chapter 6 from verse 6. Chapter 6 verse 6. Ngativhurei mabhaibheri. Ngativhurei mabhaibheri. Asikana, chokwadi. Our church is rooted on the foundation, a solid foundation. Tiri rooted mushoko zvakare. Vhurai mabhaibheri. Zvino vakati vachisvika papuriro raNakomi, Uza areka yaMwari akaita kuti nzombe dzakanga dzagumburwa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira Uza. Mwari akamuuraya ipapo nemhaka yokutadza kwake, iye akafirapo paareka yaMwari. Dhavhidhi akaora mwoyo nokuti Jehovha akanga arova Uza, akatumidza nzvimbo iyo Pereziusa kusvikira zuva ranhasi. Dhavhidhi akatya zuva iroro akati, zvino areka yaJehovha ichasvika seiko kwandiri? Naizvozvo Dhavhidhi akarambakisa areka yaJehovha muguta
paari muguta raDhavhidhi. Asi Dhavhidhi wakatsausira kumba kwaObhedhi-Edhomu muGiti. Areka yaJehovha ikagara mumba maObhedhi-Edhomu muGiti mwedzi mitatu. Jehovha akaropafadza Obhedhi-Edhomu neimba yake yose. Zvino vakaudza mambo Dhavhidhi achiti, Jehovha wakaropafadza imba yaObhedhi-Edhomu nekuda kweareka yaMwari. Jehovha vakaropafadza Obhedhi-Edhomu nezvose zvake for a reason. Nekuda kwei? Nekuda kweareka yaMwari. Fambai. Ipapo Dhavhidhi akaenda akatora areka yaMwari kumba kwaObhedhi-Edhomu. Vanzwa kuti areka inoropafadza. Ndobva vati ane chinoitora bhuku. Akakwira naye kuguta raDhavhidhi nomufaro. Mazviita tivaomberere maoko vachienda kunogara pasi. Regai ndifarirewo mama wandinawo kuno. Muzita raJesu, amen. Amen. Muzita raJesu, amen. Amen. The keyboard chakuti wangu zvigunwe zvinongogara zviri mumasini naye. Bondoka. Taverengesa nyaya pano wadikana. Amen. Nyaya iyi ndemurume anonzi David. Panguva yataverengesa David aitwa mambo. Mushure mevamwewo vana mambo. Mambo vari pedo naye ndi Saul. Muzita raJesu, amen. Saka Saul hakuchisina. Saul akanga ari mambo wakanga wakaiswa ma-ex kana kuti vakazoterwa navanhu. Saul was the people's choice. Yes. Saul was requested navanhu. Yeah. Rudzi rwakati, we are different from other tribes. Yes. Other tribes vane madzimambo, vane ma-kings, vane ma-leaders. So we want to be like them. Church nemukristu chinhu chakuuraya ndechekuda kuwa semumwe munhu. Tiparizere pameto tibhoni paameni yakanaka. Chauraya chechi yanhasi nemukristu wanhasi kuda kuwa semumwe munhu. Yes. Amen. Tatugana here. Hatina kutugana. Kukwanozasia. Chauraya mukristu wanhasi mwenda wekuda kuwa sasamwani. Uri kushanda nekuti uri kuda kuwa sasamwani. Uri kugeza mugezero iwewe because uri kuda kuwa sasamwani. The spirit yekuda kuzvienzanisa nemumwe munhu ndo yaudza chihure mukati mavakristu. Ndo yaudza umbavha nekuchiva. Ndauya kuzotaurira kereke yepameto kuti never desire to be someone. Ita zvandiri izvozvo zviri right. Netukumbo twangu tutete zviri right. Pameto tiri 10 tiri right. Mumba mangu nemurume wangu tisina chinhu zviri right. Tinotaura kuna musharukwa anoziva plani nezvatinoda. Never desire to be someone. Jesus. Powerful. You will never be Chaplain Phiri. Chero ukauya une gogo dzako pano. Chero ukada kuzviteedzera. Haumbofi wakawa chaplain. Chaplain ndi chaplain. Iwe ndiwe. Ini ndini. Ita ameni satana hapo ekhala. The desire to be someone. Inounza the spirit of jealousy. Number 2, you monitor people's lives than your own. Ndosaka muchimeja pakutarisa pamastatus avanhu. Kupedza mabhanduru muchitsvaka vamwe vanhu. Ndauya kuzoadresa mwana waMwari kuti be contented by who you are. What I'm wonderfully and fearfully made. Hazvina basa nine chocho
ndege, hazvina basa kumashure kunenge kwakarohwa, hazvina basa ndiri kufamba netsoka, hazvina basa pane vanoshaina, hazvina basa pane vakati hazviite, hazvina basa pane vakatungamira, hazvina basa vanachapi vane mazita. Bati kana ini ndapinda, ini werudzi rweshuva yekwaJudha vakatanga havasini ndinopinda. Itai ameni sekurumura rwasatani apo ekana. Noti Mwari vane zvangu wakapfupika ndizvo, ini ndakaremera Ishe, vanazvo ndizvo, ini ndichava nazvo nekuda kwaMwari. Ita ameni masatanisi arwadziwa. Rudzi rwaMwari rwakatungamirirwa nomunhu anga asiri choice yaMwari, but nekuda kwekuti vakanga vane kaspirit kecompetition, Mwari wega wanga wakavakwanira, but wakati let us have a king. Oh yes. Oh yes. Koma like others. All right. Handisi komplain yomwe munhu. Panditoripa pandirira. Wenda zvawakandipfeza ndakapfeka kuti hazvina kufita. Ini ndikaenda pagrasi. Ndikatende ndakarova. Ndinofamba zvakanaka. Stomach in. Chest out. Zvekuti handina kufitwa ndezvenyu. Zvekuti dress racho ibhero ndezvenyu. Zvekuti rakaremesa ndezvenyu. Ndinokuda kugadzirawo muKristu anoti zvaringana. Kana Jesu vachindida zviri right, vanotaura-taurai, vanoshora-shorai, vanonyeya-nyeyai, vanogaramataregarai, asi inini naJesu takakwana. Usamirira umwe munhu kukuti wakachena. Ndava dhimoni remunhu akanditarisa. Kana wakachena hataure. Anotaura pauine tsvina. Usapombomirira umwe munhu. Zviteurire wega. Kuti I'm wonderful and fearful. Jehovha wakati sezvo mati ndo zvamuri kuda. Ivo hanzi wane maqualities avanga vaona. Maonero avanhu nhasi aiva maonero They saw a king in a tall and handsome man. What description ya king was being told. Tosaka mayuta ari kurasika. Ndawa ane maqualities ari kufunga kuti ndo marriage type. Vari kuti ndiri kuda mukomana ane six pack. Vari kuda mhasuro hawasi kuda character. Ita amen satana apeka. Ita amen mahore varwadziwa. Ita amen. Marriage dziri kudonda. Because vasikana vane tumaqualities twawakanyeberwa nenyika kuti iyi ndo description yemurume. Saka vakomana vapinda stress yekujima kuti waite ma-six pack. Six pack isina mari unostroka ndikutokubatisa. Six pack isina Jesu unostroka ndikutokubatisa. Aiwa hatisi kutsvaga ma-six pack, tiri kutsvaga youth yakadiwa naMwari. Iri
murangariro waMwari. Ita amen satapo. That's my There was a man who was very short, but he desired to see Jesus. And because of his shortness, he thought of something. And he said, how can I meet him? And he went and climbed in a tree. Hello. Hi. And when the tall people were celebrating, Sisu tilikulia. Jesu ane mustache. Jesu ane garment. Pane kamkoma nakafupi. Karikuti yes maramu nakuita mistake. Kupupika ndakapupika. But ashinditadzise kuona Mwari. Ndakuita ndakutoita action. Yekuti ini ndini mupfupi. Saka kana ndichida kumuona ndakuenda pakakwirira. Ndiperekedzei wokudombo. You should know who you are. Unofanwa weaknesses ako. Waziwa strength ako. Wazowati izvozvo hazvinditadzisi kuenda pamberi paMwari. Woita action inokusvitsa. Ndiri mupfupi. Regai varefu waone havo. Spirit yauraya vaKristu ndeye self-condemnation. Yes. If you want a supernatural acceleration, zviudze kuti yes ndiri mupfupi but ndine action yandinofanirwa kuita kuti mupfupi nemurefu. You know your weaknesses. Unoziva kuti mujolo unokunetsa, saka gara waavoida kuenda pavakadzi vakashama. Ndiri kupopota here. Action yauri kuita iwewe kuti usvitsike pana Mwari ndeye. Manyarara. Bible shoko raMwari roti, and when Jesus was passing, he felt something. He looked up in the tree and said hi. Waita zvakanaka wazoti uri mupfupi. Ukaita effort yekukwira mumuti. Buruka. Today, warefu waripo. Majaida aripo. Wane masoro waripo. Andikangwa ndiri kunotataini. Tikuenda newe. Vanhu ndobva watanga. Wakati wani mupfupi. Tumuteresi. Anoona here Jesu. Kuenda kunodya kumba kwataxpayer. Tatitadzisa kuaccelerate. Ikauya vanhu vanotaura zvinhu pamusoro pedu tobva tazvitendera. Asi mudzarowoko kana wandidzwa. Haana kumboti ndiri mutadzi. Akakuti zvaringana. Ndauya kuzodeclare masikata. Ndauya kuzodeclare masikata. Ndauya kuzodeclare masikata. Ndauya kuzodeclare masikatano. Ndauya kuzodeclare masikatano. Hazvina basa kuti kune wakareba kukudarika. Nezvauri izvozvo nyasha ngadzikulokete. Kune vakati hauite masikatano nezita raJesu unoita. Kune vakati hauchibate nezita raJesu unochibata. Kune vakati hachione pati nyasha ngadzikulokete. Itaameni satanapo ekana. Itaameni vechina ishotwe. Itaameni wakakuroya varwadziwe. Itaameni waita zviti vayo. Varipo varefu. Ndiri kuona chini. Ndiani? Zakeo. Kare pamberi paJesu. Kati tichinoenda so. Ngatikonei so. Kana nyasha dzakuloketa. Zvakanzi hazviite zvinoita. Zvakanzi zvinononoka zvinokurumidza. Rega kuzvidzikisira pasi uchiti kumusha kwedu hakuna ane 5 levels.
kuna mwari wanosimudza vasina chikoro, kuna mwari wanosimudza vakanzi avaite. Chikungodiwa chete kuziva kuti ndakabvepi uye mhepo dzinondidzingirira iye mhepo rudzii wonamata zvinoenderana namadhimoni ekumusha kwako, nyasha dzamwari dzokuloketa. Kana dai yanga iri yekupfumika nei tingadai tisina kukwalifya. Ndava isusu tisu vaiva takatomboenda mubhawa isusu tichizisisi makapfeka mbada kungedindikwe evasikapanda vavavarira erisa ivezakora kutambavava kuti adimungisakaitari maburisani vekike rakandifomora mupawa asina mushumiri weivhangeri anoenda kunoparidza zvinodavhisa itameni satani apoeka. Kune vamwe vatakangobatirira bhawa ini ndiri kuenda. Kune mumwe achiri kuti taiziva boyfriend yake ini ndiri kuenda. Kune vamwe vari kuti akanyatsochena here ini ndiri kuenda. Usamirire munhu kukudescribe nemukulebla haumuoni musharukwa muzita rajesu. Amen. Shoko raMwari rinobva rati ndobva face ye a tall and a handsome man yadarika. Face iya yadarika. Hello? Ndobva pauya mambo aiwa pamoyo. Saka chero mukambotonga zvimwe zvimambo rega kuvhunduka. Finally ari pamoyo paMwari anouya. Tete wadibadaira. Kune zvimwe zvimambo zvinogona kutonga but isiri choice yamudhara. Kune vamwe vanhu vakapfuma but havana kupfumiswa naMwari. Kune vamwe vanhu vakapinda mumarriage but hadzina kumbopinzwa naMwari. Saka rega kuita stress nevanhu vane zvinhu zvavo izvozvo. Bhayibheri shoko raMwari rinobva rati mambo David wagadzwa. Ngatidai. Mambo David wagadzwa. Chinondiitira zvakanaka ipapo shoko raMwari rinoti vakati zvinodetserei kuti ndiite mambo but areka yaJehovha isiri pakati penyu. Nekuti shoko raMwari rinoti the ark of the covenant represented the presence of God. Saka Yesu vanhu vanoti ikwe, vanhu vanoti mambo, but as long as areka isiri muguta hazvina meaning. Zvinodetserei kupfuma nechihuri. Tirikuda chechi, tirikuda vaKristu vanoti chero zvikanzi zvakatsvukira kana zvisina Jesu handitore. Hamuna kundinzwa ipapo. Chero zvikanzi ndezvemahara kana zvisina Mwari mukati handibate. And then the Bible says tikumanya nenguva dzedu abva aronga vakomana akati handei tinotora areka. Shoko raMwari rinobva rati kukasungwa mombe kukadini ndeumwe musi watichange ndatsuka wamunzira pawerengwa 2 Samuel chapter 6 verse 6. Vamui dairai vadikane vamui paiva nemurume ainzi Uza. Ndobva aona senge. Hapana kunzi areka yanga yakudona. Iye ndiye akaona senge. Chatadzisa vaKristu vanhasi. Sanzasa